Ngala. Lizezas. Budzi. Koma. Baba. Urai. Tiri mamuka. Kurai. Tiri kutoya kumba kwenyu. It's a very good news and very interesting story. Saka tiri kuti tatauya nemukoma. Yes, mukoma. Saka uyu mwana wenyu. Ada for short. Alright. Mwana wangu. Ndine vana vakawanda kava munhu wese mwana wangu. Iwe guru mwana wangu futi kauzozviziva. Aiwa apa takutotaura. Hazvi kutonzi. Kwasha mwana futi. Aiwa. Ndizvo We are zvabatu. talking kuti same blood. I mean iwe chipedza kanyaya. Ndiri mwana wenyu naChipo. Chipo? Chipo? Uyo kubhikita. Chipo kubhikita. Muyera chi? Aini muyera moyo. Moyo? Chipo muyera moyo? Uya na mai vava wangototi? Ndaitoti ndapandatongwata sandatongona nemuromo kuti makafanana kuti mwana wenyu. Chipo? Toti, itawo toti. Tuda kukapa muraida sendana. Chimbodzima foni yoti inyaya dzinokosha dzati kutaura kana unodairira Chipo. Haro ndinatezvara. Budzadhira chimbomira kana kumana timboita nyaya dziri panapa. Aiwa mira havadi munhu ano. Iwe wati Chipo uyu mamoyo. Mamoyo. Uri mwana waChipo iwe? Ndini chaizvo. Ndaona kana nemanza mudara zvinenge zviri kupindirana. Saka iwewe nguva dzese wanga uri kupi iwewe? Amai vako vanga vachikuchengeta vachigara newe wanga vachiti vanoda kuita sei newe? Vanondishaya vakambonditsvagera vachindishaya. Nyika yese inoziva kuti kuna vambe ari kuno kudai. Vanongonditsvaga vanondishaya kupi? Takakutsvaga iko kawandisa. Kupi kwavanonditsvaga? Takakwira mabhazi tichingokutsaga. Iwe budzi, iwe hamundizivi here? Hamundizivi here? Munhu wese anoziva kuti ndogara kupi kuti ndowanikwa kupi. Ini niya mistake yangu yekuti hakuna unonditaura zina nebasa rese. Yo, havasi baba wacho. Akunza ndiyani anditi baba wakutina na baba wako. Yo, ndinenge nyako nacho. Uyaona kuno kutitaura. Kupi ngwese mazoise. Mazoise hapi kwa kumana. Hayi baba maniyo. Hatina mwana kapusa kudaiso. Unacheza kutoka baba unokuchita kucheka uri kuita sei? Ndapusa baba. Ubira makorabi. Izvo zvizo hatishamise pamwe watoti mwana baba maniyo. Budzi, uya kuna. Damn it. Kana uchina dzokera ikoko kuna budzi wako. Ndoita zvipi manje. Ndati baba, phuma. Eto, yakana mazochi chubati. Kana mazofunga nehanzvadzi yako